I didn't say for business. Business as usual. Suffering continue. Okay. Yes, sir. Okay. National dialogue, mungano zote shinorevere. National dialogue. Shinoneza mzimba umulemu wa shungu shungu. Anota wala wege wa wawu zewanu. Wanu wa zie. Mungano kumusha umapraza. Hatu zishi kujik. Mungano kuta wala wapeze kuhu. Ya. Turungu nzwa unzi. Pamwegu niko kubata na kwe. Wano kuta wala na nesu matu kure nyikeshi. Okay. Yeah. So shwa muno shuvira wa shungu shita wala wapa national dialogue nde shipi. Nicha ndro shuvira nini ka? Deva chuya kuwa nipa ground. Kwenye utivata orewe kwa umaofisi kwa kupozi wana ushupika tiso andisi. Saka deva chuya kuwa nipa. Zini mwanzo uchimo zile vano. Sema tira wane taka kana chika chwa kama kambini. Wano ya kuwa nipa. Awa garewe kwa umaofisi. Saka deva chuya kuno pasi. Vachunzo uri. Chwa tere tichida esu wano. Kwenye utipacha uyu weka. Chekutanga. Wano vaote zila China yotu ya ama zedu. Muna kabamu mamaria urumende. Anu vakufa urewe papo. Ndoto kutongwa. Ndoto nyikaidu fambe. Wina umbe. Ya, nuta hanzi kungota ura cheti. Wopere na mkutawo. Azibode. Okay. So, amrugote ayo wabaka garapa. So, wakabata na shakuto tanga kufaya ndia nani? Mbano pana kubata na ne wanu fungizi hati ma enemies hours. Anu PF. Mbano kubata na ne wanu ma enemies MDC. Mm-hmm. O garapasi. Oh ya kutowira. I think MDC Alliance yamba na chamisa. Ya ni za NPF. Ko va mwana mai kupe. Ana mai kupe. Ana maduku, ana mteki, avakwanoira. Ava vakwana avangofana ata mutambara ungotsvaka mari vaive. Ko ana mai kupe, ana vamteki, ana maduku. Atiduku anzwa nezvavo boys vanotokonzeresa inganga. Okay. Vanokonzeresa vani vava. Avana avana chilo nenyika. Okay. Vaiva na zvaro vakanga muri MDC ru MDC. Kana ari kuzana ari kuzana. Mhm. Yeah, mobatana zvane MDC. Okay. Ko amunoti anokwanisa kuita mediator anokwanisa kuyananisa vanhu pa national dialogue kuti tinga ndiani? Mediator inonetsa, inonetsa muno muAfrica muno because ava vanenge vachishanda nema mediator avo OAU watwati chishiba Revolution Party. Aidiwe inokanganisa. Because vanosupportana. Mhm. Zvakaipa. Mhm. Azvita kuti usunge hama yako. Saka waite mediate. You don't need a mediate in Zimbabwe. Tuna wiza. Okay. Vakwasa tarana e vari vega muno. Pasina munhu akapindira. I think ngavataura nevo share nama powers. Shaizvi siri zvokubirana. Chaizvo kuti vanhu vakwasa kurara. Vemachechi vakwaniso here? Vemachechi chaipira machechi manje kune vamwe kuti vanenge vakaiga mpinyi. Habude chokwadi. So pane dialogue rakambogara vanhu vakataurana mune change yamuri kuona here sofa? Ah, change hapana. Solo kugara kwavakaita kapapa sina MDC Alliance. Saka tingati hanzoni pane change yanga iri. Also MDC Alliance ndainge kamisa zvinhu. Ndio inotomisa zvinhu because ndio ana masita akawanda. Okay. And ndio people start zvinji yevanhu. Okay. Kapapa sina alliance yeta hapana kunhu kwati kuenda. Shanduko munomuka ya nyambana tiri kumbona izvi shanduko izvi. Tinganyepa. Okay. Inotetika wawariko ndokune mashanduko umusoreko. Okay. Vanda more man. Isu we suffer more. Okay. Oko kana ve MDC Alliance varamba dialogue way forward ndeipi toita sei? Vakaita zvirikudiwa zvavakata pazapu nezanpf. Pane ma agreements avakawirana. MDC Alliance vakaita ma agreements vayo vasinganyeperane vari serious kunzi tagasa nyika yedu Zimbabwe. Atifungo tingarambe. Asi vakataura vachi Rwanda semetro vari kuita vachikuti ngatidedzera meeting tazodai so hapana kuri kwa 20.